Nhasi tiri kuHobor House kwaMutare ukotati aiwa regai timbosvika ikoko tinzwe dambudziko riri kusangana nemhuri iri ikoko. Vakatitsvagawo vakati dambudziko ratinaro rave nemwaka nenguva, vashaya kuti ropedzwa nani kana kuti ropedzwa sei. Asi veruzhinji tinoziva kuti mbudzi kuzarira pane vanhu hanzi nditandiro imbwa. Regai tinzwe kuti dambudziko iri rakatanga sei uye chii chiri kunyanyoitika mukati memhuri. Vanhadzi makadini? Ndiri kutaura nanizve maistole ndimi makati aiwa vakomana chimbosvikai kunokoka nditaurewo dambudziko riri kuitika mukati meupenyu hwangu. Ndoziva kuti haisi nyore ukaona munhu akubuda pachena apa unenge wafamba mutunhu nemutunhu. Vamwe vanototi rega tidzifambire tidzibvisire bhutsu. Handiti imi ndoziva kuti maneta. Dambudziko iri rakatanga sei uye nderei? Okay. Dambudziko iri rakatanga I think some years ago, pamwe zvekuma 6 years ago, kuzonyatsozvirealiza kuti problem iripo pavana. Ndine kamwana kangu kamukomana kaane 10 years pari zvino, nemusikana ane 12 years pari zvino. Vakanga vachivhiringidzwa nehondo dzomadzinza, hondo dzomamisha. Saka mukomana uyu ndakatanga nyatsotonotisa airara pasi kuita bonde, but neage yake pazera racho zvakanga zvitondivhiringa kuti mwana uyu ndichitanga for the first time ndakatanga zvinotisa kuti something wrong somewhere. Ndakatogara kudai kwakone mwana wabva mumba mangu bedroom mangu zvitoita uyo bva atorara pasi atanga kuita bonde rake. Matambire ndakamusumudza zvake achida kutomurova, asi ndakazoona kuti no, hazvisiri zvega. Mwana ane ready iye atori muconfusion azori chaitika chii mama akachema. Ndikashaya chii chikutora nzvimbo. Zvanamba zvichiendera sekuti pamwe akauya mubedroom mangu ndichakarara, anobva uya kana kumubhedha uko obva atorara iko kwakuita chii. Ndozwa nesound kuti pane zviri kuitika, kutobudisa kasound kuti munhu utoite zvinhu zvake uyu. Ndopandazonzwa kuti aiwa something wrong somewhere. Saka babasho paakazouya ari kubhodha uko, ndashata kuti ini badi mwana uyu pane zviri kutora nzvimbo. Hazvasikachamiriri kuite zvekuzoite zvekufungidzira kana kuti cheka. Akabva atouya abva atorara kueji kwemubhedha kwedu, abva atodini, abva atotanga makuseniseni. Ndikati mukai mutarise mwana kuti chinyi. Abva atasizwa mwana kushandiswa. Saka sekuti inini zvanga zvitoreka time zvidaro handidi kunyepa ba muZimbabwe. Takapindawo mapostori imomo. Chandakaposana nacho inganga nekuti kubata mishonga ndinotya, ine ndaitya semunhu unoendawo futi kuchechi. But izvi zvekuchechi kana kumapastors chichi, aiwa kana sitori kuchechi kwangu ndaitoshanyawo kuti mwana wangu zviri kudai. Saka zvinhu zvakatora nguva zvekuti zvakuafekta kunyangwe nekuchikoro. Ndazodaidzwa nacaretaker wepachikoro azvinotisa, aibva angoti ari muklasi ndokumbira mboende kutoilet, abva abuda ndoti unopedza chinyi nyaya dzake kutoilet, kusvika azonotiswa nacaretaker kuti mwana uyu something wrong somewhere. Abva ndazoshedzwa kuchikoro nacaretaker uya. Abva ataurana tega isusu kunze anomboite nyaya imboite officially. Ndakanoudzanika kuti mukhuzi munhu aindiziva. Imi maidi ko mwana chii apa? Kati ko inda ukazi ndikakunosaka ndakaita unodaro here kana kumba. Ndikati zvawaona ichokwadi izvozvo nditorowo under pressure kuti ndodii hani muri kupabata. Saka zvakazoita wesi zvakuti kunyangwe nekumba kwataigara akatobuda kana kurodhi kotamba nevamwe hazvichagumiri mumba izvi, akutoti nokurodhi kwaari kutamba zvakutongodaro futi. Ava vana vari kurodhi manye wochimhanya maidi uye mone zviri kuita mwana ani mukuona. Iyo pamwe ndotozoona inini ndatosvika pamwe atosimuka kana kuti atomusimudza kuti mwana yandizikaitine ngasatambe nemwana wedu nokuti nepo wasizoti mwana hapana chaari kuita sei chaari kuziva. Right. Zvatora nguva tachindoonesana basho mwana uyu muri kuona kwazviri kude kuenda here. Tatisi kunyatsonzwanana. Zvaita sekuti pamwe ngezvomufirimu, but inini sekuti ndiri munhu unogara nemwana almost time and again. Zvakasvika pa daily basis yekuti hazvijambi zosati zvadini. And I was so hate kuti ngezviramba chida ende paage yemwana mukupabata. Saka takazosvika taende kwaTilda kuti pamhepo chakuti ngatikumbire rubatsiro nechikonzero. Mwana isusu sevabereki taikakatidzana. Saka uri kuti chinyi akati saka kuti chinyi. Munoona sekuti takusonderana sekuti mapano. Imi kana mune hondo yemusha inoteera baba mwana uona izvo zvizvikwa zviri kuenda so but asikambokliki zvachose. Chakazoti sekwaTilda yanga nyaya kutoona kuti
apa tikaizokutamba apa tione rubasi roba ende mwana zvitoramba zvakadaro kuita sekuti ndo patova pekuzororera pehondo iyi ani mukubata saka ndo zvakazotenese kwatilda taende kwatilda nyaya yedu yabva iswa pamhepo kubva tatanga kufonerwa vanhu vanofanira kwakasiyana siyana ini ndinogona dambudziko renyu ini ndinoda dambudziko renyu ndinogona pakazoya namanzoba vaviri asi havana kukwanisa vakauya vakati zvakaita tore mwana akati nhasi mwana tomborana naye akatora mudaini mwana tomborana naye nhasi ngevedu timbochichoenda nechimwe amukona karara nemwana folo ndeye vakamwa chezvoenda bva vatobuda murume wangu bvarini vharwa pasi vachitongo ini ndakati vabvunzisa kuti imi vanhu are you serious nezvava akati hapana chambofa chakaitika munhuwoka right achingobuda vachienda chichitosa chitochaya ndandatovafonera handifungi kuti vanga tomboenda kupi ndikati varume hapana zvamaita kutouya pano kwamaita zvaita sekuti makushidzira moto zvatova wesi mwana ari bhizi mudining ndodai takagara zvosikashawanzisi kuti kana mudining takagara semaitire takaita aitongoya torapa toite bonde rake zvekuona imi mese murimo wanga haachazvionizvo ari kuona chinyi iye zvake zvaado kuita zvinto zvaanoona ndozvoite zvokutoti yei saka ndakaita time chimonda mwana zvakanyanya but manzobaya hapana chakadini chakashanda ari mukuona right munhu akazomboti ganhurei dambudziko irori pana baba muprofita akambotibatsira for 8 good years amubabata munhu muarea yake baba aya nyaya yazoende kwatilda akazonti this case is getting serious saka ndazodzoka ava ndo murume wangu abva azoenda ikoko ati asaka ngauye nechii nemwana ini ndabva ndatombojamuka kuti tinoenda sei nemwana for all these years hatina chatakabenefita we made a very good loss saka akati aiwa enda iwewo watouyai saka ini ndakazongoti argaidhenisi unonga usisina option ka nokuti uri musituation ndakaenda kwabaya tasvika taonesa ndikati ndakabudira pachena ndikati unakai munhu wamwari for all these years ndaiuya pano of course on and off but kana ndandichingoouya dambudziko richiramba chichikura kusvike pasuch an extent ndiko kuti takundikana ndozoti aiwa musarase tariro musaluza hope chichichi zvezvondicomfortawo baba ndakataura nawo kuti tidini timboni toita sei dambudziko of course zvanga kataura nawo nemunhu ndasikadi I wasn't there anenge azivi kati asaka ndipei kachance amukona it's okay saka vakamboita kakubatsiridza mwana kusvika mhepo yaita sei yaita sekuti yateramira ani muri kubabata but pano naapo futi mukufamba tindori muhondo iyoyi timboti pamwe zvinonga zvamboita nane takazoonawo maproblems ari kutowanda pakazoitoite challenge yekuti kunyange nemusikana wacho zvaita kakudaro anokuona pamusikana zvakatozoita wesi akazomboita kakurwara kwekuti akanga akuona zvake ega kuti wakarara chinyi iwewe zviri kudiniko kuti zvakatokwidza onai munhu kutosimuka kugara mutonono mwana pakona pewardrobe bedroom yangu onai kuona ina handiti uri kuona sini handisi kuona munhu uripiko onai saka ndakaona zvezva zvikamba chiita sei zvichienda zvatobata vana vese titi fambe vana vakatanga kudonha vese vari 2 magara atakaita mwana arifamba paitonga sekuti pano mupiringisha kumuroendara akadonha pasi kuti rikiti imi indau tindoonesa zvinhu baba mwana muri kuona izvozvo kwazviri kuenda izvi zvizvi zvinoda kuti tichidini hati endai iyo kozi vanga vane hope shaye kuti anozvigona but inini ndanda ane doubt very much kuti aiwa makore afamba hazvingaiti ngei situation yekuti awesi panzvimbo yekuti ite chii ite nani tichindoonesana tasi kuchotombozwisisana ba anongopaona right ndakaenda kuna babaya unzai mari yakati ndakabuda mari unzai mari yakati ndinogadzisa wana ndodai evone watotumira mari pamwe kutoendesa one ruguse nesikazi yangu tichinosha kuti tivasedze chinyi vana kubva wazondini ndishuya nevana tiende kugomo ndoita munamato ngona ati we nembe dzokushinya kozi muzembe dzachizodosara kumutsvake jongwe mudidididi utaenda ikoko inini kwakuchibvunzisa tiri mumota ka ane mota baba yawo imi baba imi hondo yangu inopera here ndakambokubvunzai futi handichazivi kuti mubvunzo wawo chingani akanemba bvunzo kudaro ndinorota ndichizi hausati watanga ndichione denderedzwa rezero muhope dzangu kuti hausati watanga zvosvike pazero munyorwa denderedzwa guru kuti hausati watanga zvosvike pazero but handisi kuchazviona kuti chii chiri kuenda nechimwe amukona akati pamwe faith maid faith yenyu iwaine faith kutenda kwenyu ndokuno kuporesa ndikati of course I do have ngoti situation hayandiri but I do have faith kuti tozoti kumunhu wakaporeswa nekutenda but pazvasvika pandi pachinyi
doubt nekuti makore afamba akati aiwa zvinoita chete tabve kugoma kuya kwaita zvaita ana agezeswa anamatirwa agezeswa adini hembe dzeana dziya dzese dzafusirwa kugoma ikoko takaenda tichidzoka zvakaita wesi kudonha kuya kwakaita wesi iwo ndaita zvokwaudza pafanikana kuti munhu wokufamba vakazonorisa vauya kumba vati kamukomana kedu kanoite bondaka handiyo ground timborowe maraundi neflu abva aendawo ground iwo ari kumhanya achikrosa nemwana kuground iwo wakazotowadzikwa nemwe murume kuti mwana adonha iwo watovakumbira asi mwana wamashuri kuzono akatozoya abereka nemwana chinyi ndandozoone mwana adonha mwana akutoone zvake ega you see the thing saka ndakazwa chizoafonera manje baba aya ndikati onaika munhu wamwari situation yaita wesi kuti asi takatobesa moto andichazii kuti ndoita sei akati zvochionai manje inini ndichitonamata tabatoto hake mhepo yeshokunongu ndichinamata mweya wati vana vachamboramba vachidonha hapana kundiitire zvakanaka ipapa ngati wandiramba vachidonha zvikoro zvatovhurwa ka vana dona chikoro ndikati no how come kuti zviri kuita wesi kutobve izvo zvanga zviri kuita wesi ende zvakutoisa kuti iproblem atoramba chiteni akuna kwatiri kuenda adaone kushani aiwa zvindochita ndichazoye kumba ndierese vana so situation yakawesi ena munhu wamwari zvekuti ndakapesera ndotosasipeta futi kuti iyena munhu uyu une kakuita kaanga udoteta pachi pavana vangu vana unonamatira vamwe wacho vanoita zvezvese isu tisinasingazivi ndakazotonga kusenza kuti something wrong somewhere nemuprofita nevana vangu anomukuona avo ndavanoenda vavo vachindokutaura nyaya dzavo but ini ndasikachazvidi takazotopopotedzana isu murume ndikazi kuti not anymore kana muda kuramba mushande pabaya mundibvise pana mwari hapana chotaura nomwe baba asi dambudziko richi riripo ndo patakazoudzwa nemwana wasisangu anogara muarea akati mamaimi pana yangu madzimai ari panyazura kana mwada kumbota sei kumbotraya kana mwada kumbozama ende ndakaenda hangu ndisina kana hope ba of course I got there ana ndakatokombera shamwari yangu akasara nevana kozi vanga chikasasiyiki zvikoro zvavhurwa ndavasikuenda chikoro ndaenda kunyazura ndasvika pana mai varipo wabva wataure nyaya yangu havana kumbohwanza madha nyaya mafambira pano nemo wandimuri babata asi vana zviri kudai musatsvake zvizhinji nekuti hondo iri mumba menyu imi kusaziva saka ndakava nedoubt nemuprofita nemurume wangu kuti maybe there was something behind my back zvandazonyatsoziva kuti chii chikwena nechimwe of course nanhasi handitozivi kuti chokwadi chachaicho ndechipi but ndakazofunga sekudaro madzimai wavabatawo zvavabata wabva wazoti zvinoita here ndiuye kupi nditoye kumba nekuti kana panapa ndikakuti ndikunamatiri anacho ndikunamatiri ende pane chikutoteera matosvika panapa zveminana for sure ndakaenda makusendika but ndakasvika the whole day ndisina kuona ndichitendera pano padiki pekuti pandakaona ndakati mwari madaronge ndafezviko ndakwenda kumba kuti aiwa dzokai variko kumba vasikadari foni yangu kuti munhu wacho sinzi ati urusvika asvikine makuseni ndakazwa nawo ma3 kasvika mwabva ikoko kusango kwamwamchira sika kwamazi kusoko ngatokodzokere ikoko kwatanite nyaya dzedu akati imanje mune mari ini ndandisina kana sendi ndikati munhu wamwari kakutaura chokwadi ndagumirwa mukuno kufamba kudai kwakundofamba kwenyama but handina chandinacho akati aiwa nekuti onaika munhu ari kuti hondo idzi ari kushandisa mari saka ini ndoda chii ndoda kuuya kwawasendoda mari ndakabva ndaenda katsvaga mari katautara basho iwo akazondifonera muripi angarubvawo kuharare kati ndiri panyazura ndiri panyazura murubvepi kati apana mai andandazwa ndati gai ndimboona ubva watosvika iwo utashionana hazi ndimashe kati ati ndombozama sanda chii anoda mari ndandototsvaka mari kati alright abva andipa mari kubva ndaidza mai the next day anombononoka the next day ndikati mai chii uyai maone mari vatataura napa kati it's okay mai abva auya mai wamusi waauya abva wanamatira vana vangu akati ndingogura handisi kuti dambudziko rangu rapera asi ndirikugura chinyi dambudziko ona unodo chikoro apa mari ndabhadhara mai abva atouya abva atonamatiri chinyi vana vangu abva ati ndoda kuti mutore zvese zvamakanamatirwa nemunamato urudzii kana ndiri kutoone mafuta neini taurai minamato ese makapona munhu yemudii mundipe abva tabudisa zvinhu for sure abva takanopisa kumaminda uko zasuku ati handi tinopisa abva tapisa abva tadzoka abva asiyai semunamato abva achibate nyaya yangu nechinyi yemuprofita wayo nechinyi newana kuti imi panga pachada kuti zvisina kumira zvakanaka but ambogura iri kuti vana una kudi aunotsumando chikoro but azvione hondo ndadini ndapinza kuti hondo iripo ihuru it's okay maita ini kuti mambodini akati mangwana vana ndo chikoro but ini I had fear ndo chikoro kwa kadaro ndodedzwa kuti chikoro yekuti uyai muone zvaite chinyi zvaite vana ndakandotaura nasekretary ona kavana vangu vavese vari 2 pane zviri kuitika pane attack iri kuita apa saka please kana paine chaita musarowa ndidaidzei nekukurumidza ndinomhanya ndozoona kuti chii chadini chaenda nechimwe
but next day anakwenda kuchikoro abva andifonera mai vaya vanoenda kuchikoro ndikati no ndati regai nimboona kati aiwa vanangaenda kuchikoro ndotanga kuenda kwakaita kuchikoro kuendawo nevamwe vana kuchikoro anogona mai atibatsira ndakazoona kuti pakaita challenge kuti vanga vakuda mari kunoko mari yachakati kunoko ndimbodaika mari isusu mari yacho hatisidini akati munhu wamwari chakatozvise kumhepo ukoko kuende kwatiudha inyaya kuti tanga tisisina nechinhu that's why but vanga vakuchaja kwezvekutamba mungu pese ini namunhu kuti wapera ngatisiye chinye munhu uyu pazvakwenda tinodzoka futi paya patakabva pana babaya kuzopisa toshandisa nevana vacho but munoziva sekuti muna mupindodzosa kuti sekuti uyu wamboite zviri nani pamwe zvinomboramba zviri nani but hazvina kuzoita seuri kusvika takonana futi nemunhu wamwari uya kuti taakushanda hedu zvemari nene but mwana musikana uyu manje ataki yakuramba ichidini ataki yakutoramba ichiita tati fambe mwana mukomana zvavo zvadzoka futi anoona right ndakanga ndichiite zvekufungidzira kuna November December last year mwana uzvuda kudzoka futi here anogona kuzaiva takauya akarara pasofa pana makusheni ese autorwa uturikidzwa tight wozoona pamwe nehope dzatobata makusheni akagirebuka saka December zvinodaro January takazvoti nemwana ndabuda naye pano ndandoti something ndakamusimudza kati uya kuno chimondiperekedza tabuda kunzo ndikati iwewe ndirushashe kuona here abva atotange kuti hezvo zviya zvakatanga futi mama ndikati ngei usina kunditaura kozi ndithe muchitika kumunda but ndasunyasonzwa mhepo inobatawo ka nei ndandisiri kunzwisisa that's why ndazoti ndikubvunze tiri tega isu tiri true ko indawo zvakatanga futi ini ndachisuspecta nekufungidzira nekuti nguva yazvinodaro tinobhoroke zvokushainesa kuti munhu wamwari ispirit kai tinobhoroke zvokushainesa kuti tikakomberesa kuti chai saka masungira angachiita here zvakango all of a sudden kuti life yatosunga vanotadza kundo chikoro zvinhu zvatotinyangarira ndobva ndazonotisa kuti hondo yakadini yatanga yadzika midzi anhu muri kupabata saka izvezvizvi zvitoripo ndikutorora naye mubedroom chimonita ndotoziva kuti mukatoona zvadai zvatotanga kuti ndakarara naye pamwe ndogona kutonzwa mubhedha wangu kusheka zvokuti mwana yaudini ndomutsa ongona ndatomubvisa kuspare kwako mwana ngati kuspare havana ngazozivi nekunzwa kuti mwana uzatotanga but inini semai yacho ndonasoziva kuti izvi zvatanga izvi chakachaya tinorara tese saka ndotozvinotisa and ndozvimonita almost every day but ndoshimiro chitoripo mati mimi pane kwamaimboenda ndobva makanzwa izwi kana kuti makaona zvichinzi hausati watanga izwi racho kana kuti zvaibva kunani kana muchirime right and voice randaitonzwa ka kunasotonzwa voice rechirume hausati watanga ndigoona ichi chete chimuoko ichi kuona denderedzwa chinyorwa muziguruguru muhope dzangu kuti hausati watanga zvasvika pa00 chabva ziguruguru ndi hausati watanga but ini ndiri mukati mekudii saka nekuramba nchiitaura kuti munhu uya kuti hope dzangu dziri kudai munhu wamwari hope dzangu dzaitaure zvizhinji unkuona saka nonga munhu wamwari wakapesa ziva kuti mai atikaramba zvakadaro hatina kwatino hatibhobhi akavhara hope dzangu izvozvo ndakazvinotisa kuti munhu avhara hope dzangu hanicharoti nekuti nyangwe chiro chinoda kuuya kana chaida kuzoitika chaisara chaiva hope dzangu dzataura but from there takonana nemunhu iyeye till today azvidaro ngezvoti oposta kuti pane kahope kuti pangangari mukandakangana zvokundobidzirawo zvazvo saka ndanchidhauta kumwana wangu because otherwise dai zvakanzvizvo ndakatoziva kuti hondo yadini nekuti before zvaitika izvo mukadzi iyaiya muhope dzangu sekuti airwisana muhope mukoma kundorore mukadzi uno achibhuruka akachifamba mumba pamwe ari naked muswi chaiwa mukadzi unondofambe mumba takarara zvinombonyatsa kutozei hanhu mukuona saka zvaipesa zvatokonzeresa futi isisu gap between inini nemurume mumba kusvika tazanisa unoziva kuti aiwa mukadzi uripo kwakwakutozviradze kwekuti ndiripo kubereka mwana ndiripo enda kona kwandakaenda saka twachizondosaina basho zviri kumbofamba kanjani chichichichi azotaura kuti hondo yekumamisha chichichi kana kutanga kwatinoza kuti takakurire muchiwanhu tiri mandau isusu zvekuti pamwe tatakapuhwawo machiratiyo adikendi whatsoever maybe ndo zvakukontribhuta chinyi but unyatsoziva kuti hondo yacho chacha iri kubva papi andinyasoziva muza chinoitika vanhu zvazikazhinji hondo kana ichiya inogona kuya yakapfeka chiso chesamuani mugonetsa namurume ndozvainenge ichida kuti ikubvisei pane dambudziko chaipo chaipo motanga yopfekedza fesi yangu kunani
yotanga kuti ndima muntu asi vamundibata asi zvigobudawo zvichimwe chete naipapo chaipo isusu hatina maziso anoona beyond zvatita zvatinoona kune vana mazvikokota vanita se vatinoshuvira kuti vapedze dambudziko iri. Asi ivo hamusinganyatsa kuti zvenyu de mapostori ari kuuya anenge achiti dambudziko racho riri kubva pai panani. Toziva kuti mukaenda pavaviri vatatu it's either vaviri vanogona kukupai zvimwe chete kana kuti vese vari vatatu kana 5 mumwe nemumwe anenge ane paari kuona achiti apa ndo pari kubva dambudziko. Ivo vari kuti chi? Mapostori manje tichipinda kuti mutsvakurudze mapostori aya vakanga vachiti ihondo yekudzinza rekumusha kwemurume wangu. Ndo kwakabve chinyi kwezvekuti yangu kwangu hakuna wangu basi kwezvekuti ndo zvanga chivataka apa baba kwakabvira udazwe kuti ihondo yedzinza rekuchinyi yekuti kumurume wenyu dai kuri kutoti hondo iyi yakatobvira kumurume. Pamwe ivo vakazoona kuti yandikurira akaonawo akakumura kuti zvisvike pakuzovatake chinyi mwana but hondo kutaura chokwadi yakanga iri kudzinza rechinyi remurume. Zvekuti kazvizvi nditori so worried nekuti takazoziva iri futi papaya kuti iwo kumusha hondo isusu tamboita munhu wakamonga kuti tiramisa hondo ikai kumusha zvambotinyangarira kuna wakarambwa kwavarume kuna wakavhiringikawo nezvinhu zvizhinji anomukuona kumusha kwavo. Of course ndinyatsai ndiri kumusha because ndakanga kunoti sezvinhu zvizvi ticharoorana kuti there is something very good wrong somewhere ikokoko. Saka kumusha handiendi kana vanangu havaendi kumusha I wonder kuti nei vari kuwata kuswe pakadai vasina mvira wakadzikako. Conspirity ikana chataka munhu ari kudiaspora kokuzoti zvino panapa padhuze apa handitika. Ndanzwa pamwe muchitaura mati mapastori kuti vanhu vakamboenda no hatina mvira tamure zvonga ini nganga manje afiye yacho munotyei tibva tagadzirisana pana chamunotya imimi kuenda pang'anga chi toda kuti mutaurire ruzhinji richinzwa kana tichigadzirisana tobva tagadzirisana chamunotya imimi kuti rega ndiende pang'anga nedambudziko rangu ndechei? Semunhu akakura achienda kuchechi munhu zvinondoparidzwe kuti mukabate mushonga munhu anenge achikurwisa achibata mushonga iwe uri kuita zvokunopiwa usikazivi kuti mushonga ushandei unokorerwa ende unogona kuwesena situation. That's why ndatakaramba kuti ngatinonoke ndiri pamvura anomukubabata and I had that great feeling kuti ndine hondo yekwanguo futi ine vanhu kubatawo mushonga. Saka ndaiona sekuti zvikazokokorodzana zvinondisvisa sure I had fear kuti ng'anga ingandiuraya ere kuti ingandidini but ndakasvika futi paruzokombe kuti kana mupostori achimbondidai what more can I tell ng'anga yacho kana mupostori urikutozviti ndimupostori wakapfeka gemenzi chena ari pakrawa achiti ndinozvigona ndinodai ndinobva ndadai wabva ati mukana uroshandiswa futi wangu wana wacho ndikati ko kana dai yanga iri ng'anga chii chinozoita yanga ingori fear yangu kuti asi munoziva here kuti kwatinofamba uku tiri kusangana nemapostori achitenda kung'anga achinopiwa masimba ekuti vaite basa ravo pakrawo. Hamuna makambozvinzwa? Izvozvo ndakambozvinzwa. Munhu akandintrodusa nezveSly Media achindudze nyaya kuti kuna sekuru tasvanesa kuHarare uko akandiudza the very same thing kuti sisi muri kunonoka zvimwe zvinhu hazvidi mapostori ba munogeze mvura murwizi rukazara asi pachinoita chiita sei chachinya nekuti vanhu ivo vanawo pamwe kwavakatoenda kwavakanotora simba iro kuti vaite zvakuita only know that you are not invited hamuzivi. Ndo akazondisimbisa kuti sisi maidhi mapostori makore awanda ende vana zviri kuti it's getting worse. Chimbosiyai zvemvura nei itai zvemushonga mbune kana muchiite zviri kune ng'anga shasha ng'anga. Ndo paazondintrodusa kuti kune ng'anga yatakazwa inonzi sekuru tasu vanhu ivo vanhu vabatsirikana paHarare apa kati manje akadai mune wifi kati manje ina handina shamwari nditori murombo kati dai muri kunzwa nyaya huru dziri kutaurika ipa maizobatsirikana tiri kukura nyaya kuti saka kwatilda hamuna kuzonge makaona rubatsiro here ndikati hatina kuona basa zvakaita worse situation nevakazotiona vacho vachiti dzisi tiri kubatsira the situation getwise. Saka apa manje kwakuzvipira kwangu nemoyo wangu wese nechangu chese kuti no kana ng'anga yakakone kurape munhu koyondadze iri zvandiri kungonzwa kuti mazwa ere family yekwakati dzimwe dzadzo dzatoro dzekumusha uri kwamudambara mazwa ere nyaya dzakati mazwa nyaya nekwana nhingi especially nyaya yebhegi rechikwambo yakabva kundiinspire kuti ndizosvika pazvasvika panapa kozi vanhu vatakakura navo family yavo vazhinji takadzidza tese and I knew them very well. Saka pandazoti vakazosunungurwa I was so happy kati kana ivo vaya vakasunungurwa
ko wati monzedu tinotadza nekusunungurwa zvekuti inganga yaichadinosunungura kuti hapena kuti ichadini I don't chanoda ine kwakusunungurwa kuda kusunungurwa asi mune fiyeka handiti hondo kana maane 10 years mwana aine dambudziko handiti imwe hondo yamuchacheka ndeichii nekuti kana muchiona kuti everyday mwana achiita zvaanenge achiita ngandepa kushandisa mishonga yamunopiwa nen'anga isusu tinokurudzira vanhu kuti kana muchinge maenda pan'anga zvafanira kuti kana maenda kumaprofita handiti mukasopiwa mvura nemuteuro mazai malemoni munobvunza kuti ndinoshandisa sei uye zvinoshandiswa sei ndizvowo zvakazvo zvamufanira kubvunza kapan'anga muri kundipa midzi iyi ndichanoita sei ubva vakubvunzai asi chandingatotora ndechekuti maita rombo rakanaka rekuti mauya kuSly Media basa renyu rakushandwana nasekuru pachena handi makuzvona kana manga mine fiye yekuti munotya kubata mishonga makuchiibata pamberi pevanhu pamberi pechita chevanhu kuti upenyu hwenyu nedambudziko renyu ugove chapupu mugozotaura imi mine rimwe zuva rekuti mishonga ndaityaka asi handiri kuzvona kana kumba kwangu zvichida zvimwe dzenguva pamwe hamutouya kana nemishonga kunokumba dare renyu rinoitwa ikoko rigopedzwa ikoko nanasekuru imi mishonga havitese hapana chamunobata handisi kuti ndio zvinoitika asi ndiringokupai musiya mienzaniso yekuti imi muve nechivimbo chekuti kwandaa kuenda kauko ndinogona kubatsirika sekutaura kwakaita shamwari yenyu akakufonera akati amaid batai vanhu veSly Media muone basa riri kuitwa nevarume ava ndosandi kuti maita rombo rakanaka maid zvichida hatikwanisi kuzoenda zvedu kuna sekuru tasviva vatokona kuvatadza nekuwandirwa asi ana sekuru vatinoshanda navo vakawanda asi chandinokuvimbisai ndechekuti basa renyu yezvinezvi raakuitwa pachena uye zvakare ndichikumbira kuna sekuru ivava nevamwe vanogona kuzoti aini ndinorigona hapana mari inofanira kunge ichizobuda nekuti mafamba mari yabuda munhu kana uchiti unozvigona uya ubatsire mhuri pachena kana rine rimwe remazuva kana dambudziko richizenge rapera imi ndinozoti kweko katakapiwa mvura yekunwa rega timbonodzosero imwe kapu yemvura ikoko kuitira kuti vamwe vari kuuya vagozowana pekusvikira vachinwa mvura inenge yabva nekwatiri handitika pane zvimwe zvamungafungidzira kuti masiye here mukati medambudziko riri kusangana nemwana pari zvino ndofunga ndizvo chaizvo izvozvozvo kuti izvozvo zviri kuenderera atake uripo chandinacho izvozvo kuti muchandiri kutyira kuti ivoonavo mudzinza racho ava madoro ari kungobikwa here and there time and again uchiedza kugadzisa but kugadzisa kwacho kuri kuafekta mhuri yangu hatingazoziva zvedu kuti zvavari kugadzirisa ndio zviri kuafekta here nekuti hasati aziva kuti dambudziko riri papi maiti asi semunhu wenyama saamai munenge matambura aiwa munogona kufunga kuti aiwa uku ndokuri kubva uku ndo zvakazomira zvakadaiso asi kutaura kanambeda kutanga zvichiti muridzi wedambudziko zvichida pane zvaari kuita zvokuti tichatebana nematemo iye akagara zvake so achiti aregai vapedzerani mugonanga baba mukuru mugonanga batete mugonanga amwene mugonanga iye akatarisa zvake so achiti ndio zviri kuitika handiti saka izvozvo tinozvisiyira kuna nasekuru ndine chimwe chekuti mataura zvichikuti makambofamba kumadzibaba asi hapana chabuda hatisi kuti havakuda asi dambudziko iri vakaita se vakaritadza iye vakavakurira iye zvinezvi taakumboendawo pane chimwe chidanho chamanga muchitya chanasekuru timboona kuti zvinopera sei handitika ndatenda hangu maidini